vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa kuchannel yedu iyeya yeAfrican Confessions, saka ndichange ndichizokupai translation yacho kubva kuchirungu ndichiunza muchishona. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 38 years ekuberekwa. I am a South African woman. I lost my husband during COVID. Saka when I lost my husband, he was like my rock. He was the rock that I used to stand on whenever I would be feeling low. Ende kubva zvandakashayikirwa nemurume wangu, I felt like my world came crumbling to the ground and I lost myself. But I did not see the effect because ndakabva ndazoramba kuenda for counseling, ndikangozviudza kuti I am strong, but deep down with each and every day I kept on feeling kuti I am losing myself. Saka inini ndinodzidzisawo pane imwe primary school. So when we returned back to school, that was when I saw the effect that it had in my heart after I had lost my husband, because ndakabva ndazotanga kubatwa nedzimwe pfungwa, ende pfungwa idzi, no matter how hard I tried to block them, idzo dzinongoramba dzichingouya kwandiri, because I had these thoughts the very first day when the kids returned back to school of like hating everyone. Ndenge ndichingobatwa nepfungwa dzekuti dai ndangokuvadza vana vose, kana kuti pavana vose dai pangowanikwa one anongofa. Saka pfungwa idzi ndakatanga ndichadzibloka, but now pfungwa idzi they have become too powerful zvekuti ndakazotobatwa naprincipal. Pandakabatwa naprincipal, I had had enough of these thoughts and I could not continue teaching the kids. Ndokubva ndati let me take a break, ndikabva ndafamba. I did not want to go to the admin block. Ndokubva ndaenda ndikabva ndanogara motikari mangu. Saka pandakaenda ikoko, I did not even see kuti even the principal, she was in her car, she was about to drive off. So she looked at me, ndokubva vaona kuti even the way that I was walking, because I was throwing my hands around and I was hitting my head, because my voices are, when I hear them, the only way for them to stop is kana ndikatanga kuzvirova mumusoro mangu, then the voices, they will stop. So that is what I was doing without even knowing that there was one who was looking at me. Saka ndakazoti ndapinda mumotikari, I then started banging my head against the steering wheel ndichitira kuti mavoice awa ange achinyarara. Then mavoices akazobva azotanga kunyarara because of the way that I had hit myself. It was painful. Ndokubva ndatanga kuchema ndichizvibvunza kuti saka kusvika riniko ndichizvikuvadza kuti mavoices awa ange achizonyarara. Then when I opened my eyes, ndopandakabva ndazoona kuti the principal, she was standing right next to my door. Ndokubva vandibvunza kuti if everything was okay. I had to lie, and ndakavanyepera ndikabva ndazovaudza kuti I had thought of moving on, and there was this other guy that I had started dating. So this guy had broken my heart. To be honest with you, ndakatya kuti kana ndikavaudza chokwadi changu chekuti inini ndinombopota ndichibatwa nepfungwa dzekuti dai ndakuvadza vana. So I just got so scared that if I tell her that, she's going to see and know that I am no longer a stable woman, and ndinobva ndakwanisa kuzotodzingwa basa. So this is my own story and this is my own confession, and I am hoping kuti when your listeners will listen to my story, kunewo vachadawo kundinamatira, because I honestly and I am desperate. I need your prayers. I cannot lose this job. Hakuna kana umwe zvake anomboziva nezvayo secret iyi. You are the first one that I have told this secret, and I regret a lot. Ipapo pakashayika murume wangu, with the way that he died, ndakatombonzi ndinge ndichienda kucounseling, but I had told myself kuti counseling, there is no need for me to go for counseling, because I used to tell myself kuti I am a strong woman. Zvekare, a lot of people used to tell me that I am a very strong woman, but I did not know kuti
kuva strong uko kwandainge ndichizviudza kuti ndiri strong, it was destroying me from the inside. Now ndava nechimwe chirwere chekutoti handitombochinzwisise kuti ko chiri kumbokonzereswa nei. These voices that I hear, they are too sharp. Anotondirwadza kuteerera munzeve dzangu, and the more that I block them, the more that I keep on hearing these voices. Pandakatanga kunzwa mavoices awa, ndaiti mavoices awa achitaura neniwo ndaibva ndatanga kutaura nezwi rinenge riri pamusoro ndichizama kumabloka, but ivo they will always have a louder voice than my own voice. Ndikatombozama kuimba, but still iwo anova atanga kuimba, and it will be like a million people that will be talking a lot of nonsense in my head. Even mazuva andainge ndichiri kuenda kuchurch, I used to love to sit in the front row. Saka ndaizoti ndigere paya ndakatarisana namufundisi. Instead of me listening to the word, ndaingonzwa mamwe mavoices ainge achitaura neni achinditi, tarira uone kuti mufundisi ava vari handsome sei, apa iwewe wava nenguva yakareba usingachazivi chinonzi kusangana nemurume pabonde. Just imagine kuti navamufundisi ava dai kwanga kuri kunzi munokwanisa kuwana mukana muchisangana pabonde, I think kuti mufundisi ava vanokwanisa kutokubvisa hosha yako yauinayo. Saka ndakaramba ndichingobloka those thoughts until ndazoita dambudziko rekuti ndainge ndoshandisa chigunwe changu just trying to make these voices to stop, because ndaizoti kana ndava kumba then mavoices aya aizongoramba achindireminder, and ndichitonzwa kuti body yangu inenge ichitobvumirana nawo mavoices iwawo, because ndaizotonzwa kutoti kusikarudzi kwangu kunenge kwatonyorova zviya zvekutoti I am getting ready to sleep with a man. Saka kuti ndinge ndichidzikamisa hana yangu, because inozotosvika pakurwadza kana kuri kunzi mavoices awa akaramba achingotaura neni. So the only way that I taught myself to stop these voices hunge ndazozvibatsira. The moment yandinongoreleasa then mavoices aya anobva anyarara, then I would have gained what they call inner peace. Ndambozama kuita zvose, ndazama methods ose emeditation, ndambozama kuita iya inonzi yoga, but these voices they always come back with a much stronger voice. And it's very kuti mademoni here, am I possessed by a demonic spirit? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, which is a South African woman, vakatitumidzira message zvakangoma hazvo vedu way. Please let us talk about this issue in the comment section. Kana kuri kunziwo nemiwo ndo machallenges amunosangana nawo ekuti munopota muchinzwawo mavoices in your mind, please come and tell us your own story kuti muri kuzvikonawo sei. Such a sad story. Hanzi apa ndinotya kuti ndikaenda futi for counseling zvimwe kuda ndinokwanisa kuzoluza basa rangu, because I am a teacher. Apa ndichibatwa nepfungwa dzekuti dai ndakuvadza vana vacho vandinodzidzisa. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri kutokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindipawo encouragement, nekuti tiri kufanira kuti tinge tichienda kumusha muna August, because pane makuva awo ari kufanira kuti unge achinogadzirwa muna August. Saka ini hangu patiri kuenda kumusha ndiri kufungidzira kuti ndinge ndichingonoudza hama, sezvo tinenge takaungana panzvimbo imwe chete, kuti ndinge ndichivaudza zvose izvo zvinoitwa nababa naamai vangu. Saka isusu mukukura kwedu taiwanzokuona baba naamai vaiti kana weukama achinge avigwa, then baba naamai vaizoti paya vanhu pavanenge vanhu paya pavanenge vadzokera kumisha vanhu paya pavanenge vadzokera kumisha kwavo, then vanhu paya pavanenge vadzokera kudzimba dzavo tasara tiri toga. Baba naamai vangu vaitotenga coffin. Saka coffin iri ravainge vatenga
then coffin iroro vaizotofamba naro vachitoenda naro kumakuva, then vobva vazonoradzika coffin riya kumakuva. Mangwana acho makuseniseni ndopavaizomuka vobva vanotora coffin riya vanhu vasati vatanga kufamba. Saka coffin iri zvavaizoita ndezvekuti saka coffin iri zvavaizoriita ndezvekuti vaibva vazoriparadzira mudanga, then vobva vazotora mapuranga aya. Mapuranga iwayo kunyange pamba paigara paine huni dzainge dzakawanda sei, but taibva tanzi tinge tichishandisa mapuranga aya avo avanenge vaparadzira mudanga coffin riya, tobva tatobika nemapuranga iwawo. Izvi zvaiitwa nevabereki vangu pose apo panenge pafiwa mumhuri, because ivo baba vangu ndivo munhu ane mari kudarika hama dzavo dzose. Saka baba vakabva vazongoisa mutemo wekuti kuhama dzavo uya wekunzi anenge asinawo mari kana kuti munhu uya anenge afa asinawo musha anofanira kuti ange achiuya kuzovigwa pamba pedu isusu. Ende vamwe zvekare, because kwaitovawo nevamwe vana tete vainge vakatoroorwa kune dzimwe nzvimbo dzainge dzitori kure, zviya zvekuti munhu anoroorwa obva azotongoroverako ikoko kumarriage. But ivo baba vangu nekuda kwemishonga yavo vaiti nguva iyaya yekuti zvinhu zvavo zvinenge zvava kuda kuchideura ropa, ndinorangarira vamwe vatete ava vakatoroorwa isusu anzi patainge tichitori vana vadiki, but vatete ava vakazodzoka kumusha patainge inini pandainge ndava kuma 15 years ndava kutokwanisa kutonzwisisa kuti chii chainge chichimboitika. Saka vatete vakauya vachiringoti vainge vasinganzwi zvakanaka, izvo vainge vatodanwa nezvinhu zvababa. Musi iwoyo wakasvika vatete, mangwana acho vakatomuka vava kusatombogona kana kutaura, kunyange kufema kwavainge voita kwainge kuchitotyisa. Then vatete ndokubva vatoshayika, vakangogara pamba pedu kwemazuva kuda anokwana kuita 4 I think. Saka vatete vakati vagara pamba, mama ndokubva vaenda navo kuchipatara zviya zvokungotiwo, but isusu sevana tainge tava kutokwanisa kutonzwisisa kuti vabereki vedu vakabata. Then vatete ndokubva vazoshayika. Vatete vakavigwa, murume wavo asitomborina kana kutomboziviswa. Murume wacho paakazouya akachema mukoma, akachema, but airakidza kuti aiva nezvimwe zvinhu zvaainge achida kutaura, but akazongopawo respect ndokubva azongoramba akanyarara. But airakidza kuti pane zvinhu zvaainge akaudzwa navatete vedu apo pavakabva ikoko vachiti vari kuda kuzombouya kuzoona baba vedu. Saka vatete vakatofa vakabva vatovigwa. Vanhu vakati vadzokera kudzimba dzavo, then baba ndokubva vazotoya necoffin riya rikatombogara mubedroom mavo. Then umwe usiku vakazotimutsawo ndokubva vazoti vange vachienda nesu kumakuva, vakabva vagadzika coffin riya pamusoro peguva ravatete. Uye zvekare zvimwe zvandakaudzwa neimwe hanzvadzi yangu, kungoti iye manje pandakamuudza kuti patiri kuenda kumushapa muna August, ini hangu ndafunga kuti ndinge ndichiudza veukama zvose izvo zvinoitwa nevabereki vedu, but akabva azoti count me out. Kana ukafunga kuita nyaya dzako ita uri wega, please count me out, handidi kuzokuhadzisa vana vangu. So even the things that I want to do, ndinotofila as if ndenge ndichitoisawo vana vangu panjodzi, but I want kuti zvinhu izvi zvinge zvichigadziriswa ivo vabereki vedu vachiri vapenyu, nekuti hatidi kuti mune ramangwana vabereki vedu paya pazvinenge zvichizonzi vanenge vasisipo, then zvinhu izvi zvobva zvazosara zvichitambudza isusu nevana vedu. So ipapapa kana kuri kunzi ndikafa zviri nani kuti ndinge ndichifa, but ndataura chokwadi changu. So I am planning to expose my parents kuti ndinge ndichitaura zvose izvo zvatakakura tichiona vachiita. Ende vaiti paya kana weukama akauya pamba achirwara, then ivo vaibva vazoenda kunotora ivhu kumakuva. Saka ivhu riya vairitora
then vaibva vazoisa ivhu iroro mumvura. Uya anenge achirwara manje aizopota achinwiswa mvura iyoyo. Ndinotorangarira vamwe sisi, cousin sister, avo vakauya vachirwara, saka at that time vainge vachingonzi vabatwa HIV, saka vakazonopiwa mapirits, but mapirits aya ainge achivaramba because at the same time vachinwa mapirits iwawo HIV apa vainge vachinwa futi mapirits eTB. Saka ndinoona sekunge zvainge zvanyanyisa kuvanyanyira, saka ivo vakabva vazotanga kurwara. Vakati vorwara kudaro ndokubva vazokumbirawo vana bamukuru kuti vainge vachida kuuya kuzogara pamba pedu, then ndokubva vazoya vakazotanga kugara pamba pedu. Ndokubva ndazoona baba vachinotora ivhu kumakuva. Vakati vatora ivhu riya kumakuva ndokubva vazoriisa mune rimwe zijagi. Saka ndomvura iyoyo yainge ichinwiwa nasisi mazuva awo pavakazonoshaika ivo sisi. So these are the things that I witnessed when I was growing up. So ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachingondipawo encouragement yekuti ndikwanisewo kuzowana zvivindi, kuitira kuti paya patinozoenda kumusha tichinogadzirisa makuva awo arikuda kugadziriswa ndinge ndichizoudza veukama kuti ivo baba zvavo, since vari kuti tiri kufanira kuti tinge tichigadzirisa makuva vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvakangooma hazvo veduwe, please ngatizamei kutaura navo mucomment section. Anzi pamba pedu ndo paHeroes Acre, ndo panovigwa veukama apa oga weukama anenge auya pamba pedu achirwara anobva atofa. Naimiko kuzonwisa murwere mvura inenge yakazanganiswa nevhu rekumakuva. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Anzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ininiwo ndauyawo paplatform penyu ndichitsvakawo maadvices kubva kune vedare renyu. Ndaingogara ndichingonzwa zvichinzi munhurume anokwanisa kudzidzira kuda mudzimai wake, saka ininiwo ndichiuya pano ndiri kudawo kuti vanhukadzi avo vacho vakapinda mumamarriages nemapartners avo avainge vachinzwa kuti vatombomadi zvachose makazotanga kudzidzirawo seiko kuda varume venyu. Because inini mukoma ndakapindawo mumarriage, but ndakapinda mumarriage nemunhu wekuti nanhasi uno ndinotonzwa kutoti handina mafeelings naye zvachose, ende ndinotoita zviya zvekutoshinga, but makore ose awa sikarudzi yangu yaingotongofunctiona, but as for now yava kutoramba kutopretenda. For the first time in my life ndakazama kusika bonde naye, but zvikabva zvaramba. Akabva azondibvunza kuti kasi ndava neumwe munhu wandiri kudanana naye here, but handina zvangu. So pose pandinenge ndirere naye ndinopretenda, ndobva ndatongomupfekedza chimwe chiso cheumwewo uyo wandainge ndichida kuroora. But nekudawo kwepolisi yechechi yedu ndakati ndaenda nomumwe musikana wangu kumasofa, ndikabva ndazonzi uyu zvainge zvisingaite kuti ndinge ndichizomuwana because ainge achiri wechidiki, but ndiye wandainge ndichida. Takarwadziwa tose inini nemusikana wangu. Saka ivo vakabva vazoti vainge vachazonditsvakira, saka vakabva vazondipa uyo akazova mukadzi wangu nekuda kwekuti iye ainge akura. Saka vainge vachida kungoti ange achingoroorwa, inini ndokubva ndazomuroora, but iye mukuru kwandiri, haana kana dambudziko zvake, but handina feeling naye. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachitondibatsirawo. Unotangawo kudevelopa sei mafeelings kumukadzi wako. Ene dambudziko randakaita nderekuti ndakabva ndazoisa face yeuyo wandainge ndichida pafesi yake ndikabva ndazvidzidzisa. Saka ndinoona kutoti zvava kutondiaffecta because uyo wacho ainge ambori musikana wangu nawo akaroorwa. Saka ndinototi paya kana ndikatora fesi yake ndikaiisa pamukadzi wangu panguva yebonde ndinobva ndanzwa ndichiluza mafeelings. Ndava kutanga kutofunga kuti saka izvezvizvi kwaari nemurume wake maybe vatori busy vachitonakidzwa nekusika bonde. Inini apa ndine munhu uyo wandakamanikidzwa kuti ndinge ndichiroora nemaelder apa ndisingamudi nekuda kwezera rake. Hii vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Yo.